kusina kurongeka. Chekutanga ndinoda kutaura pamapromota. Chatisimudzwisa chekuti promoter is a businessman who wants to make money. Promoter nasponsor vakasiyana, havana kufanana vanhu ivavo. Basa rapromota nderekutsvaga munhu anomunzira back mari. So it's up to you as an artist kukudza zita rako kuti mapromota akuone. Woziva kana uchitunzira mari, wachidainoti use you pagig rangu. Ndopoint yekutanga. Point number two, data point yataura vangu natiko panyaya yekuti hanzi we can't develop or change dancehall. I can take you back pahistory yehip hop. Are you aware kuti hip hop yakabva through Jamaica? Hip hop atori mwana wedancehall. Do you know that? Munhu akabva nehip hop, akatanga hip hop, the original wacho chaichai, anonzi Dr Kool Herc. Akabva kuJamaica, is a Jamaican, vauya kuUnited States. Instead yekuti vakope dancehall yakadaro iri mbishe, they Americanized it, bva vatanga kuitawo pachiAmerican. You can tell kuti ukama hwacho pano neukama, because akatanga kudancehall handitoziva ndiUroy, handiti? Bva zvazodevelopa, bva yanatsoita proper dancehall. Then Dr Kool Herc bva azobva nayo kuJamaica, bva auya kuStates, kuya kwatiri, bva vai-Americanize. Then toatamubva toadauya kuSouth Africa, bva vatora hip hop iya. Havana kuitora sezvaikuitwa kuAmerica, bva vagadzira kwaito. Muriona munyakwa yakachi havana kuimba the same way yaita navananhu vana Tupac. Havana kuita the same way yaitwa kuJamaica. Then toatauya kana pana example, pakupa example yaLucky Dube. Ukateerera reggae yaLucky Dube, is not 100% the way it's played kuJamaica. Kunyebereko. Lucky Dube akakopa the same way yaimba Peter Tosh, but vaisa Steve Kekane imomo, vaisa Mutlange imomo, vapatokuda something else. Tukai muno muZimbabwe tine zigzag. Vakatora reggae yekuJamaica, bva vaisa mbira mukati, bva vaisa traditional mukati, bva pabuda chigiyo. Saka point yandinoda kuedza kutaura ndekuti we can still Zimbabweanize dancehall. We can still make it our own, in our own way. Yotonzi Zim dancehall kuti kusvikira yatone rimwe zita nyowani, sezvavakuita kwaito. Kwaito hainzi South African rap, inongonzi kwaito. Mazvibata? Rap haina kunzi American dancehall, yangonzi rap, vayawana zita nyowani. So my point is we can still Zimbabweanize that sound.